Tenzi mucha Zvombo imba shepa mangwa nani dino namata kunemwi dino chema Makadizwe nyona wa Mwari, tinovimbana kutenda kuti mambe nevhiki rakanaka, vhiki rizere nemunamato. Program ide prayer brand tinokurudzirana vana vaMwari tikati gare toita munamato, zvikanonoka tinozvimirira tiri pamunamato. Nemhaka yekuti hondo dzatinosangana nadzo savana vaMwari dzinoda zvombo zvehondo. Chimwe chombo chehondo chakasimba ndo munamato watakapiwa kuti tinge tichifamba nawo parwendo rwechikristu. Mukati mezora nhasi tiri kunamatira vana vedu vari kudzidza kudiaspora, vari kunyika dzakasiyana-siyana. Tinavo vana vari kuUK, tinavo vana vari kuSouth Africa, tinavo vana vari kuSpain, tinavo vana vari kuGermany, tinavo vana vari kuChina. We need to submit and dedicate them into the hands of God so that they can succeed in their academic careers. Chaverenga mukati mebhuku raDaniel chapter 1 pavhesi ya 3 to 5 inotiyo: mambo akaudza Ashpenaz tariri wavaranda. Maybe kuti zvakanaka ngatangira pavhesi ya 2. Ishe akaisa Jehoakim mambo waJudha muruoko rwake pamwe chete nedzimwe nhumbi dzeimba yaMwari. Iye akaenda nadzo kunyika yeShinari kuimba yaMwari wake, akaisa nhumbi muimba yokuchengeta pfuma yaMwari wake. Mambo akaudza Ashpenaz mutariri wavaranda vake kuti auye navamwe vana vaIsraeri vorudzi rwamambo nerwamachinda, majaya akanga asine mhosva asi akanga akanaka pameso, akachenjera panjere dzose, akangwara pakuziva nokunzwisisa uchenjeri hwose, akanga akakwana kumira mumba mamambo uye kuti avadzidzise magwaro norurimi rwaKadhia. Mambo akarayira kuti vapiwe mumwe womugove wezvokudya zvamambo zuva rimwe nerimwe newaini aaimwa, uye kuti vachengetwe makore 3 kuti kana apera vagomira pamberi pamambo. Tinayo nyaya yaJudha painotapwa naNebukadhinezari. Vatapwa, anopa instruction, anopa command, anorayira Ashpenaz kuti atore vamwe vana vakomana of the royal blood, vana vaibva muimba yamambo, majaya anga akangwara, anga akachenjera uye akanaka pameso, zvakare achigona kuti amire pamberi pamambo, kuti vadzidziswe rurimi rwaKadhia nezvekudzidza
zvekubhabhironi. Saka chapter 1 yebhuku raDhaniel inotipa vakomana 4, Daniel, Shadrach, Meshach naHananiya, kuti vari kuenda kundodzidza 3 years study vari mukati mebhabhironi. Saka vanosangana nemachallenge avanosangana nawo. Challenge yekutanga yavanosangana nayo ichallenge yezvekudya, kuti vava kupiwa imwe diet yavanga vasina kujaira vari kumusha. Saka chapter iyi inotivhura meso kuti mwana kana achinga aenda kundodzidza kunzvimbo iri kure, anogona kusandodzidza ake kudiaspora, anogona kutodzidza muri kudyara kwaHarare, mwana anodzidza kwaMutare. Kungonogara muenvironment nyowani iyoyo zvinoda ruoko rwaMwari kuti ruchengete mwana uyu. Saka vana vanodzidza kunzvimbo dziri kure kana kuti kudiaspora, challenge yekutanga yavanosangana nayo ichallenge yemaschool fees. Dzimwe nguva fees inogona kunge itoripo, asi nzira dzekungoitumira kuti isvike muruoko rwemwana inogona kunge ichitonetsa. Saka zvoda munamato. Challenge yechipiri inosangana nevana vedu vari kunzvimbo dziri kunze challenge yezvekudya nezvekumwa. Mukabvunza vamwe vane vana vakaenda kunze vakadzoka, vanokuudza kuti mwana wangu akaenda akasimbira pakundamata, but akadzoka zvadzikira. Umwe akadzoka chaachidhakwa. Imwe challenge inosangana nevana vedu kupedza chaiko chikoro, variko vakaenda 3, 4 atom 4th year akufanira kuti achigraduate zvakaramba. Vamwe vakaenda 2012 izvi zvachiko program isati yapera. Munongoona kuti zviri kungoramba kuti mwana apedze zvese, hapana chamusina kuita. Vana vakadaro tinofanira kuvandamatira. Toita vana vakati vaenda kuchikoro but vakasvika vakasvikokepchwa, vari kuyabviswa vana, imi kuti mwana ari kuchikoro. So because of that we need to submit them mukati moruoko rwaMwari kuburikidza nomunamato. Tofanira kuvachemera. Ini pfungwa ndaitopfungwa dai zvaibvira vana vese vari kudiaspora, we're supposed to have a prayer group paWhatsApp yatinoti mwana wese achibuda munyika topinda pamunamato. Nemhaka yekuti vamwe vana vari kutorwa maspiritual battles yekuti kumba kwava kufanira kuwanikwa munhu unofanira kubata degree muruoko, saka kupedza kwake kunonetsa. Saka hondo dzakadaro dzinofanira kurwiwa pamunamato. Umwe dambudziko rake kuno kwaakapedza chikoro, paakapedza A level akatongopedza aine maflying colors ama 16 points, ma 20 points, ma 25 points, but iko zvino zikosi yaari kuita iri kuita kunge isiri yemasainzi aakaita pa A level, hapana kana chaari kupasa. Umwe akatonzi exam iri rikaramba iri maakudzokera kumusha. Saka vana vaMwari tine hondo dzatofanira kurwirwa vana vedu vari kunze kwenyika kuti vadzihwine. Munoona vana Daniel vanotozopiwa time frame kuti ndoda kukupai 10 days so that ndione kuti munogona kuperforma here as we expect. Vamwe vari kudiaspora ikoko anokufonere mama, handichavoni, ndiri kuona chidzimira, ndiri kuona kunge exam paper anenge achiona masvosvo achifamba papepa rose kusvika 3 hours dzapera haana chaanonyora mwana. We need to pray for our children kuti Mwari avape simba neuchenjeri vagone kubudirira pazvidzidzo zvavo. Umwe mwana zvese zviripo asi tiri kunetsa ivhiza, maedzazve riri kuramba kubuda. We need to pray for such type yemachallenges akadaro. Mwari ngavabatsire, Mwari ngavaitire zvakanaka. Want to pray kuti Mwari pindirai. Vamwe vari kuenda vari vana vechikoro, vamwe vari kuenda ari maadults chaiwo, akatomboshanda kuno akashanda nobva aona bhezari rokuti anoita masters nedoctorate yake kunze kwenyika, but zvinhu zvinongoramba so. Saka tiri kuti mukati mezora nhasi, let's pray for my situations ehama dzedu nevana vedu. Let's pray
for the environment yavari. Havana kuijaira. Umwe ari kuchina haana kubvira ataura chinese ari kuno, but nemhaka yezvidzidzo anomanikidza kuti adzidze. Mwari ngavape njere vagone kunzwisisa. Vamwe vanofesa machallenges estress chaiwo, just kungofila lonely, haana kubvira abva mukati mefamily setup kusvika panguva inoyi, ende zvinogona kumukanganisa akatadza kudzidza nekuenderera mberi nezvaanenge afambira. Vamwe ndopanotanga kupinda mudrug abuse, kuti kuno kwanga ari mwana anoteerera, but kungobuda kunze zvatochinja. So we need to pray for them kuti Mwari apindire, Mwari aite nyasha. Ngatipinde pamunamato. Baba wedu ari kumusoro kudenga, Mwari akatendeka. The Lord God, who is merciful and gracious. Nyasha dzenyu zhinji Mwari ngadziwanzwe mukati mevana nemaadults vari kudzidza kunze kwenyika, vamakaendeswa nevabereki, vamakaendeswa nemaorganizations, asi vane machallenges avari kusangana nawo. Mamwe acho anotori nepattern kuti kana maexaminations asvika ndonguva yanorwara, ndonguva inoterminatwa muvhiza rake. Anogona kunzwa kuti kwaitika zvakaitika kuvhiza hauchisina, but Mwari wokudenga, nguva dzakaita sedzino ndopatinotsvaka simba, ndopatinotsvaka kukurira kuti Mwari wirira vana venyu. Vamwe izvezvi vatoma madrugs, vadzikinura bude mazviri. Vamwe vacho Mwari chikoro chiri kungoramba kupera, havangazivi kuti why, but what they have now at the hand, chikoro hachisi kupera. Mutsveni waIsraeri, vamwe havatori namafees, they don't know where the next fees for the next semester comes, but Mwari, may you be the Jehovah the provider, Jehovah Jireh. Mutungamiri, muite nyasha. Vamwe vatori munhu ari kuda kuprocessa mapapers zviri kuramba. Mwari, demonstrate simba renyu rekuzarura madhoo akavharwa nekuzarura mukana pasina mukana, nokuti muri baba vedu Ishe wokudenga. Tungamirai vana venyu, muvaitire zvakanaka, muvape excellence in their academic achievements, nokuti Mwari makatendeka. Nezita raJesu Kristu muponesi watonamata, amen. Toda kutenda makasununguka vana vaMwari kupota muchitumira maprayer request edu panhamba dzemaprayer request, so that tinotakurirana mutoro, tinobatsirana kurwa hondo idzi, nokuti Mwari woga ndiye anotibatsira, ndiye anotigonesa kuti tigone kurwa hondo dzatinosangana nadzo. Namba dzamunokwanisa kutumira maprayer request i263 775 460 175. Regai tipinde pakuvharira program yedu yekunamatira vana vechikoro vari kunze, vari mhiri kwemakungwa nevanoshuwira kuda kuenda mhiri. Hazvina kuipa, zvongoda ruoko rwaMwari kuti Mwari vakomborere, Mwari vablesse, Mwari varatidze kukona kwavo paupenyu hwevana vavo. Ngatinamate. Baba wedu ari kumusoro kudenga, ndakutendai mazviitenyu Mwari nemukana wataura kuti tigone kunamatira vana vari mhiri kwemakungwa. We are praying, dear Lord, for my prayer groups evana vari mhiri kwemakungwa vagone kubatana maoko, vanamate pamwe chete, vatore munamato as the only way and solution to their current challenges. Namatira vasina mafees, may you provide their fees. Namatira vasina mavisa, may you renew their visas. Namatira vasina enough sustenance, varotsvaka mapeace job, may you provide. Namatira vari kukundikana chikoro, may you provide academic excellence. Namatira vari kusiri kugona kupedza chikoro Mwari, zviitei udemonstrate simba renyu rekugona. Munyatsenya Satani ada kuti vana venyu varombo, asingavadi kuona kubudirira kwavo. Tungamirai Mwari, muite nyasha, nokuti muri baba vedu. Nezita raJesu Kristu muponesi watonamata, amen. Mwari kudenga akukomborere, akuitire zvakanaka. Tisangane vhiki inoteera. Pamchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu wakanaka, kutarisa Kalvari.
Jesu iye akanyemwerera kuti ava mumatambudzo muchinjika unondisimbisa mune upenyu venyu mukutarisa muchinjika Kristu upenyu wakanaka mukutarisa Kalvari ndinozotarisa mchinjiko ndosimbira muchinjiko hakuna anozoputsika panosimbira simba redenga mune upenyu mukutarisa muchinjikwa Kristu upenyu wakanaka kutarisa Kalvari mune upenyu mukutarisa muchinjikwa Kristu upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari upenyu wakanaka kutarisa Kalvari